nemakumba kwakukati mho zvine simba mutara. Mwana wokubereka chinhu chinokosha uye chipo chinobva kuna Mwari, asi mune chimwe chiitiko chinotyisa chakaitika kuHopley. Umwe mukadzi ane makore 32 kana kuti 32 ari kupomedzerwa mhosva yekuti akauraya mwana ainge achangozvarwa walandlord vake. Mukadzi uyo ave mumaoko emapurisa kutaura kuno, anonzi akaita chibvumirano nalandlord vake kuti pavaizosununguka mwana wavo iye aiuraya mwana uyu ozoregedza kubhadhara rent mwedzi 9 yaitevera. Mukadzi uyu anonzi akatevedzera chibvumirano chavainge vaita nalandlord vake, akarovera rushava rwalandlord vake ruchangozvarwa mugwagwa kudzamara rwaenda kwaMupfiganebwe. Anonzi akazinorucherera mune imwe nzvimbo iri pedo pedo, asi mwana wemunin'ina wake uyo aiona zvese zvaiitika kubva mukutanga kusvika zvipere akazofumura gore rose kusvika mukadzi uyu ave mumaoko emapurisa. 263 Times yakataura nevavakidzani vemusungwa uyu pamwe nemurume wemukadzi akaurayirwa mwana uyu vakati vanetsa nechihure vakatombokuvadzisa murume wavo, vavanikidzwa vaine chikomba. Murume haashandire muno, anoshandira kure, anzi kuBeit Bridge. Ndobva wawanikidzwa nechikomba mumba murume angouya ndokuwana muine chikomba. Ivo kwakuchiti vachivhura dhoo, murume achipinda chikomba chichimhanya, saka zvakasvikodhumana pamusuwo, ndobva asvikorohwa chibhakera achibva chikomba chatiza nemumakuva. Murume kwakuzama kuteera ndokuona kuti mumakuva mundogona kukuvara, tikati aiwa poshe. Piri, ndobva vaita mimba yavo hatina kuzviziva kuti vane mimba yechikomba zvekare. Ini ndazongonzwa kuti vaane mwana, vazvara mwana, mwana aroverwa, vakazvarwa mwana akaswera akavharirwa mubhaketi vachifunga kuti anogona kufa. Haana kufa. Manheru ndopakazotorwa mwana neloja ndokumurovera pasi kuseri kwemba, aingochema mwana, haana kufa. Kwakuchimutsa mwana wemukadzi uyu munin'ina wake uyu Nyakuponda, uyu munin'ina wake uyu Nyakuponda mukoma. Kwakumutsa mwana anga ari kumba kwake, zvikanzi muka utipereke dhoo, tiri kutya kwatiri kuda kuenda. Ndokuenda kwakufamba kunosvika patara, pane tara apa, kwakunzi mirei tione kuti afa here. Kwakuona mwana uyo ari kungochema, zvikanzi hakana kufa wena kane nharo. Kwakukasumudza nemakumba, kwakukati mho zvine simba mutara, anzi ndokubva kachema futi kamwana aka. Ndinorwadziwa. Saka hanzi akamurovera katatu mutara, kwakukakanda mubhaketi. Zviri mumasome mwana uyu ane 12 years, kwakuchiyambuka kuenda pane chitsime, kwakuti kukamwana ikako chera gomba, chikutura mwana uyu. Ndobva akutura, ivo kwakukumura hembe dzavo, kwakuisa mugomba imomo. Kwakubva ikoko vasina kupfeka, mwana uyu akatakuriswa bhaketi nebadza, kubva vaenda kumba. Ndomafira akaita mwana uyu. Mai vake vazouyawo ndandisipo, ndakaenda kugomo, ndiri mupostori, ndonamata chechi yeGagi. Tandiri kugomo, ndadzoka ndopandakarara, ndokunzwa nokuma kuseni kuma5. Ndiani zvikani ndini Mai Shalom, mukai munzwe nyaya yangu yandinayo. Kwakubva ndabuda, zvikanzi gogo, inzwai nyaya iri kutaurwa nemwana uyu. Ndopaakanditaurira, ndakanzwa mwoyo wangu kuenda kure. Ndokuti aiwa ndazvinzwa,
chiregai nditsvage mapurisa ekuti atibatsire. Zveshuwa ndakatsvaga mapurisa ipapo vakauya pano, ndokumhanya kunovadaidza ivava nemwana wavo kubva vauya. Ndakati nyaya ina handina uchapupu, mwana uyu ndiye anokwanisa kukutsanangurirai. Kwakuchitsanangura nyaya yacho yese. Panitori nevakadzi vaidoma mazita ipapo. Vakadzi ivavo ndiri kutokumbira kuti nevakadzi ivavo vese ngavaende. Kana vaine chekuita parufu rwekamwana kachechaka, ngavaende zvavo, ngavasungwe vanopika. Saka ndomamirira azvo kusvikirawo paakazoya achitorwa nemapurisa vachimutakura kuti aende. Saka ndiri kufara, ndiri kunzwa kana riri idi kunzinya kuponda akasungwa nezuro. Sarei vaamai ava venhumbi. Amai ava vanetsa muno, vanetsa neunhu hwavo ihwohwo. Haisiriyo yega mimba, vane dzakawanda dzavakabvisa amai ava. Imo muno muchitori chijairira chekuti munhu anoita mimba mugonatsoona kuti munhu ane nhumbu dumbu rakura, asi unozongoona asisina mimba, mwana hapana. Saka nne ndichingotarisawo kuti hamene ndatambudzika ini kutungamirira vanhu vakadai so, kuita ngori kugara nemhuka iwe uchigara nevanhu. Vanotozvitsigira pari zvinezvi, vamwe vari kutopopota kunzi vakaisimudzire chii, nyaya yacho chiri kuvarwadza chii, mwana iyeye mwana wavo here? Kune vari kutopopota vachitotuka, asi ndinongoti Mwari wakanaka, ndo vachamira nini. Handizivi kuti mungatiitiro chii ipapa panyaya yevanhu vakadai. Ndaitoti dai vangavawo izvozvi ndandiri mushishi nemwangu kuti toita sei kuye vangu tutu. Ona rutrondedzera kuti chitiko chikunzi chakaitika kunovichi zvakafamba sei pamanzwiro, mungatitsanangurire, mungatirondedzere kuti zvakafamba sei. Ya, manzwiro andakaita inini yanga iri Sunday musi wa8 December ndo pakaitika zvinhu izvi. Ini ndichizobvawo kubasa musi weMonday, ndinenge chigara kubasa. Saka ndakagamuchirwa nemwana wangu, ndobva ndatomuti anga nemwana wasisi wangu mudiki, ndobva ndamuti esitaku, ndobva atondimhoresa. Ndikati mama wari sei? Ndobva ndanzi nemwana wangu musikana. Zvikanzi mama wari kutiza polisi, wakaponda mwana wamai Mishi. Ndobva ndatomuti pfeke nyarara, ndiri kunzwa nyaya idzodzo. Ndobva anyarara mwana, ndobva taenda kumba. Ndikati vari sei mama? Zvikanzi variko. Ndobva ndadarikira kumba kwake kunomuona. Pandakasvika paradza kuvhunduka, ndikamuti ko chii hana yekuiradza kuti ngesina kugadzikana. Zvikachinzi pane zvakaitika. Ndikati chii chakaitika? Zvikachinzi mai Mishi vakazvara mwana akafa. Ndikati akafa hawo? Zvikachinzi iwe akafa. Ndikati chirudzi? Apa vainzi mai Mishi vakazvara mwana ndevapa? Ndilandlord vake. Alright. Sister yangu ndo vakazvara mwana. Iye ndokupiwa mwana uye kuti ita madhiri. Ini handisi kuda kuyamisa mwana mushure mekunge vazvara. Saka pandakasvika nditsanangurire nyaya iyi, anga chingojamba jamba. Ndobva ndazozvinzwa muraini zvichingotaurwa, sisi wako ndo zvavakaita, sisi wako ndo zvavakaita. Ndobva ndasvika pakunomudzokera futi kunomubvunzisisa nyaya iyi. Kwewe uri kunzi wakabvisa mai Mishi nhumbu? Zvikachinzi wabvisa. Ndakavabvisa. Ndikati wakavabvisirei? Zvikanzi takawirirana kuti ndogara pamba pawo 7 months ndichigara mahara. Ndikati ndozvamakasaindirana pasi? Ndikati zvikanzi ndikati ingakukunzi nhumbu yanga yasvika 1 mwana akatozvarwa 1 akatochema. Zvikanzi mwana akazvarwa akachema. Ndikati vakazvarira kupi? Zvikanzi mumba mangu. Ndikati after vazvara hanzi vakati mwana handisi kumuda, ita zvatakawirirana. Saka mai avakazvara vakabva vazoenda kuchipatara, iye ndobva asara nemwana. Hanzi ndobva waisa mwana mubhaketi, mwana ari mupenyu, ndobva aisa bhaketi rira pasi pemubhedha. Saka zvakaitikira mazuva evana, vana vaiona zvese izvi.
mushure mekuti mwana wamusikana walandlord akaenza nemwana wangu ma12 years akati mwana wedu achema mama wedu ane mwana ndobva anzi kasika kunyarara mama wako avana mwana saka vana ndobva vangozvisiya ndobva vaenda kunotamba manheru emusi weSunday uya zvakaitika ndobva abva kumba kwake ane kadistance kadiki kubva kumba kwake yezisi wangu ndobva waya kuzomutsa mwana wangu inini ane 12 years musikana anzi akati uya kuno ndibatsirewo kutakura dhishi rehembe anga wachira kumba kwangu mwana ndobva atakura dhishi ri iye ndobva asara akamira kuroad akati ndemutsveta washeni mutore bhaketi riri pasombedha muye naro vana ndobva vaenda zveshuwo ndobva vanodhonza bhaketi riya vari 2 nekamwana kalendoti kai ndobva vadhonza bhaketi anzi mwana ndobva achema vana ndobva vatiza pavakatiza vachidzokera kupi kuna sisi wangu zvikanzi mama mwana ari kuchema zvikanzi kasikai kunotora mwana iyeye akanzwika nevanhu azvimire musha ndobva vadzokera ndobva vanotora mwana uyu akabatisana bhaketi riya vakanopasiswa ya bhaketi vamupa bhaketi riya mwana achichema ndobva aburisa mwana uya mubhaketi andobva aroera mwana kairi pasi anzi mwana uya ndobva afa ndobva amuputira ndobva ati manya munotora badza vana ndobva vaenda zveshuwa ndobva vanotora badza ndobva vachienda kubanuko ndobva vanocherera mwana uya usiku ndobva vamusiya akadaro ndobva vachidzoka kumba saka vana vakaramba vachingotaura wangu inini mwana ndiye akaramba achingozvitaura muvanhu pese paanenge achitamba achingozvitaura inini ndasina kuziva kuti ndozvavakaita akatozonditsanangura after 3 days ndabva kubasa anga ri musi weWednesday tichocherawo mvura bandochera mai vepacho kuti zvakaitwa nasisi wako hazviiti chichi ndikati akambonyanyoiteiko ina ndina kana information inobatika ndobva vanditsanangurira pai mwana wangu ini ndobva anditi inini mama vakanditi nyarara but ndindozviziva ndikati ndobva anzitaura ndobva achitsanangura zvese zvakaitika vanhu 4 uchinzwa kunzi ninga akabvisa mimba saka vamwe vachitofa nemimba dzacho saka isitanzwa kurwadziwa seligi kuti sei vanhu vari kuita zviitiko zvakadai muno mudistrict muno chiitiko chedistrict chepamarobhots chanyanya chekubvisa mimba mumwe hatorina nguva akafa nemimba iyoyo mwana anga atokura vanhu vachitoziva kuti ningi ndiye abvisa mimba asi havana kumhangara nyaya vakangoibata nokuisiya yakadaro kozoita chiitiko chevanhu vemanjuza chatinetsa muno mudistrict chiitiko chevanhu vemanjuza ichi dai tawana kuti vakuru dai vatibatsira vachinjwo vachichinjana mapurisa kuchiuyawo mamwe kuitira kuti mapurisa awande kutisirwawo mapurisa akawanda ina handina zvakawanda zvangu ndofunga ndizvozvo ndapinda mubandarara kwakuma22 akangobuda panze atotofunga almost an hour kana hour something varadzoka umba avadzoka umba varara kwakuchena zvokuma5 avabuda panze time andikazobuda ndabuda zvokuma5 vatatomona achichaira vanhu vatoda kuti munhu ane nhumbi yatokura iye kuti yatotowadzikuda tese sunungu nekuti ininiwo zvangu nguva zhinji togona kuuya manheru tobuda kusenseni chase ndichienda alright tatano ndakona madzibaba semunhu wandajaro ndoti ndakasvika ndotosvika chitombotambira pandabuda kuma5 kundananovaona tatandano handadzoka kuma round 66 kozi mazano kunzeko kurikurumidza adzoka pano ndichisvika panapa ko amai venyu vari kupi kozi vana vangu anditi no sva kuti muno kana mauya mutitengere hembe dzekrismas tatano ndiri kuuya ndasvika ko amai venyu aenda kupi kozi ndauti ndiye tiende kutown totenga hembe dzekrismas tisi kuziva kuti waenda kupi tagara ngoma past ma6 ko 7 8 tara ndabvunza ko imi vana venyu amai venyu aenda kupi zvanzi vaenda kwamadzimai musoro kunoirisa kochi asikuziva tangonzonzi namaitadiwa iwati amai venyu aita se aenda kunoirisa alright rimaita semoita muzvita sei dziri kufamba indakuenda kubasa nezvekubasa kwangu kumazuva ano mashandiro andaisita kudhara nezvino zvasiyana nezvo ndakachikwa ndasupervisa kubasa saka ndine mukana wandiropiwa kunzi mboenda kupi ipapa kutoya kwandakata zvekutotumwa nebasa chienda kubhedhibhedhi nekutsoka saka kutoya kwandoti kunditodiwa kubasa izvozvo ndada alright chimimi chiogeza itire sei tiende kutaura zvekuti amai venyu havapo chichi aiswa katisiyana nazvo tabugeza taenda kutaura ndasvika paya ndavatengera hembe dzavari kuda ndapa mari yebhasi tidzoka ikupi kumba adzoka kunoko
ini ndatokwira bhazi ndatokwenda kuwestgate ndafonera koma kupi tasvika kumba alright ndabuda tonga takwira bhazi tabuda muchinhoyo ipa ndakanzwa mwana musikana mukuru afona fona ibheki komuti fona ibheki kwakamira sei taurai nemupurisa ndafona ibheki komupurisa wacho ndiani nyacho zvakamira sei zvanzi mudzimai wenyu aita miscarriage alright saka muri kuti kudii network yainetsa tikati alright ini handisi kunyatsa kunzwa iye chimupa nhamba dzangu andifonere kana kuti iye ngaandifonere nhamba yake ndedzi kutaura naye ndizwa kuti zvamuri kuti imi waita miscarriage zvakamira sei nyaya yacho because ini handina zvanoita se zvandiri kuziva kuti zvakamira sei ndatobva kumba iko network yakonetsaedzana ndakuramba ndichitoenda tasvika kumakuti atononzwa vanhu vakutofona kunoku mukadzi wenyu aita miscarriage atora mwana anzi aiswa mubhaketi vanhu vabhota mutsvaga vanhu vanachauzira se alright enda ndatosvika kuchirungu izofonera mwana ko iwewe nyaya yacho yandizomira sei zvikanzi panguva yandashifonerwawo inini ndikatoya kumba tatumirwa anzi mwana anonzi mavheri ndokubva ndaya kunotorwa ndo ndasvika kumba ndandoona amai vakarara kumba ndatongaratidza kuti vanyangadza chibva kumberi ko chii zvikanzi mudumbu ndirwadza ko chii zvikanzi mudumbu ndirwadza chii zvikanzi ko toita sei zvikanzi ndibikire chikafu ndenza saka ndachanda ndacho azina ndabika chikafu chaichiya gasi mamisina ndafirisa gasi ndabikira chikafu chidyayo waramba kudya alright sasa chimukai ndiyedza kubvisa chii zvikanzi haiwa imbondisiyani boita se imborara handinomatarira aiti alright saka ndakamboti musikana mudiki ari kupei zvikanzi hamene kwaaenda ndakatirika ndimutsvage saka ndira ndabuda chitirika nditsvage chi musikana mudiki ndabuda paya hanzi ndopa ndakamutsvaga ndandamushanda ndatomboenda kumba handakatema ndakazodzoka ndakasvika mumba pazara vanhu ko ndozviri pamai vakaronzi vaita miscarriage varonzi vaita mwana asi mwana wacho hamene kuti vamisa kupisa vanhu vari kuti vaita vaiga mwana vari kutira kutsvaga mwana saka iya kuti ndakangosvikapo ndichichaona chandichataura tobva ndanzi tirai kubvunza amai vako kuti zvafamba sei handoko vanhu vese vabvabuda mumba asi kutirai kuvabvunza varongoti hapana vachazondoita sei saka vaizoita hanzi vakazotakurwa here vakazoiswa kuchipatara kugoma hospital vachinzi chavakuru chasarira mukati vada kunoitwa skani kudii ndokuzopatakamufona pachitoti nditori paroid nditoda kutokwira kuenda ikoko kwacho ndokubva aenda tazomufonera kwa kumanheru ko wadii zvikanzi ndadzoka chichi hanzi kugoma hospital kwacho zviri kunzi mishina haisi kushanda here menu ndomatariro akaita tata alright saka zvanzi varikuita sei vanzi vatotsvagira kuprivate kudii tata alright but inini achadzova chiti ndikati samangwana uchaenda zvanzi handichaendi tata alright saka tozonzwa sei kuti program anzi dzakamira sei kwana mbuya vakona ningiri nowafonera zvanzi ndavafonera vari kuti hatina mari tata alright ndozvavaita sei ndozviri no problem tozonzwa kana vachingaita sei tanzwa information yacho unozovafonera mangwana no problem alright mangwana acho ndochifona ndopakati vakadzoka hanzi vakadzoka usiku alright ko vari kuti kudii zvikanzi hapana kuti hanzi toaenda kubhindura alright kana vari aenda kubhindura tozonzwa kuti zvamira sei kuti kwaenda kubhindura sei iwo semunhu akatoti ari kurwara asati asimba nda kubhindura sei ndozvavari kutaura alright no problem ndazoita communication nayo tozoti tizoenda kwamuswei kune parinzi pakafungurwa mwana uko ipa ndakazofonerwa nevanhu kuti no kunoku zvirunzi mukadzi wenyu paipa akanga aviga mwana mubhaketi but runzi akazofushira mwana kumatsime saka runzi pane mwana ari kunzi ari kutorotomoka ari kuti wakashandisa kutakura bhaketi nekudii kuchera ikoko handizivi kuti zvakaitika saka zvirunzi kudii zvikanzi saka uyu ndopa ndafonerwa zvinzi nepolisi yepasouthry park vachiti toda kuya kutora ikoko iwo ndokuzwa kuna amai vako kuti utiradzi nani kuna amai vako alright no problem but kwavanozoya sei ikoko vadii kuenda kubhindura zvanzi andozvaura ndikati alright inini chaita sei kana ndauya ikoko ndozonzwa kuti zvamira sei kana vauyawo nongoti tozonzwa kuti zvamira sei inini nebasa ndobva ndazoya nebasa nezuva ndobva ndasvika kuno ndobva ndasvikawo pachiameni wedo semunhu ndiyo mukuru no makamira sei ndatombosvika mara akatoburuka muya ndakosvika munhu andabvunza wati inini handina munhu wakaita sei akauya pandiri achinditsanangura asi tirongota zvikuita sei zvikungonzwa nevanhu vari kungotitsara kuti ndo zvakaita sei zvakaitika kumba kwenyu asi inini handina nditi ndine munhu akauya direct kunondiudza kuti nyaya yakaitika kumba kwenyu yakadai.
taura tichisvika kumba ndasvika panapa ndobva ndashedza ratu ko zvakamira sei ndobva nditsanangurira zvinhu chete zvi tataura iti ndikanditi sei tataura ndazvinzwa tatano chada kusvika kupolisi kwacho because runzi mapolisi akanotakura mwana wacho zvirwere zvakazofamba siyana tikuziva ndobva ndazoenda kupolisi svika zvakanzi no munhu acho ofisi yacho iri yavharwa anonoka kuuya asi munhu arita nyaya wacho atoendawo futi ndobva ndazoona umwe wandikaona chiti no indaida kuziva kuti zvirwere zvakafamba sei tikanzi aiwa mumwe wacho ari kunzi akauraya mwana kana munhu wamuri kutaura ariyo ndiye ari kunzi amai mishi anonzi amai mishi asi munhu mumwe wacho akabata arimo mushi mukati waitaura nezita racho handiti sei handirizivi alright ini handina zvekudi sonzi alright kata no ndobva watotora nhamba yangu wakati no tichapa mupurisa kana vane zvavada kukubatai vanogona kukontakte pakumakontaktsani enyu kana vane zvavari kuda imwe information kana kuda kudii alright ndo patakapera nyu vatadzoka kupi no alright pamakaona kuti damudza mutombo kudzosera kumashure pangambiti mimi mavaona kuti mudzimai ari kuratidza dane pamuviri makazvitora sei makazvitambira sei kugara naye mama kugara naye nyaya inetsa inyaya yekuti kune protection yakanyanya iri kuhama dzake kuti the moment wangotaura naye kana mukangotenga makutadza kunzwisisana watofonera hama dzacho vakutanga kutothreatena sezvo ndambotaura pa ndikati last time yatikanetsana yacho yatakapedzera kunetsana ina ndikati zvinozondisvitsa pasiri right ndakafonerwa nemafoni call akawanda maprivate number handisingazivi ndichithreatenwa ndichaura zvakawanda zvinhu zvazvinokwanisa kutaura kana mai vacho vachedzera kuti iwewe uri supose kugara mujeri kweupenyu hwese ini ndosupose kugara mujeri nepamba pangu nemhuri nemunhu ari kundinetsa pamba pangu alright ndakunyara ndikati no ndikandibude ndiende kuti chada kuita take nyaya yemhuri yangu kuti vana vaenda kuchikoro vari kudii zvakawanda zvekudii kona uri kutaura kunzi pane muroja akazoponda mwana munomuziva muroja uyu ndomuziva zvekugara tese munharaunda muno vanonzi mukoma vanonzi amaishale mukoma wavo ndomuziva zvekugara tese munharaunda muno asi kugara kuzoya kugara panapa ndakatomuona zuva randikaita sei andikauya zvinoti akatanga manje manje anga asina nguva ari panapa but sevanhuwo kuti bcause inini kutanga kuisa kwandikaita maloja even kana paakazouya tamuti maloja andoda panapa handidi muloja asina murume one handidi murume asina mukadzi chandinoda inini murume nemukadzi vanhu ivavawo pamba panova nechiremera but mukuzopindira kwakaita hama dzacho idzi manje idzi type yevanhu vaakuunzwa panapa manje vasiyana kwanguya uroja munhu asina murume munhu asina mukadzi ndo vanhu vaakuchuzwa kugara navo vanga varipo ava vakadzingwa vachinzi havane zvavari kuita noko vane problem yacho ndiyei vainzanze vasikuita juti vazodai kusvika hama dzaidza kutopindira vachitoti amai vacho vakasvika kusindi kuti hanzi ndadai pandakazoya ndichivaona zvanzi ndaroda kutoya kumba ikoko ndidzinge maroja epamba ipamba koma izodzinga sei maroja ekumba kwangu imi mune kumba kwenyu ini ndine kumba kwangu nditofanisa mutemo kana kuisa roja kana kudzinga roja ini ndo maroja andoda kuti agare pamba pangu munhu ane murume nemukadzi uyu asina mukadzi uyu handide asina murume handite sei handidi nokuti mafriends anozouya mukugara azonzwisika kuti zvinofamba sei saka vamaita diwa ndikatovaono kuti vakugara panapa izvozvi pandikauya papa last week musasevhi tazoona musa ndo pandikatovaono vari panapa ende for sure kuti zvinhu izvi zvinofita zvakatoitika ka inini ndiri pano kana ndandiri bhozi kubva kusendwa ndakatsvaga ndaubhiri ndambomuona semunhu wanenge aidaenda kubasa tati kandibude ndiende kubasa from 2006 2006 up to now. Nana 3.
kwenye pesa muda wangu tatu chitu chakaitika. Inini zvinhu zviri kundiremera anyanyisa zvekuti chinhu chandainge nditori neshuwiro nacho nyaya yekuti nguva zhinji chinondiedza nguva zhinji ndisikwenda kubasa asi ndinoshuwira kuti chinhu ndinofanira kutonga mutemo wekuti inini zvekuti kana kuti ndichagara nemunhu ane mwoyo inini handi mwoyo wangu chaiwo handichada ndosaka ndakasvika paextend yekuti no ndakubuda ndichizii ndogara zvangu because pane pokuti unogara nemi mukatarisana so zvaundinonzwa mupfungwa dzangu nemwoyo wangu ndosaka ndichindika ndikasvika handogona kutadza kana kutorara dzimwe ndogona kusvika nguva diki ndobuda ndose ndoenda asi dambudziko nderekuti manje hama dzacho dzinenge dzichiramba dzichida kupindira munyaya iyoyi but mazira andaita ine mazira andozviita ivo vari kutageta kuti panyaya yerenda ndopo vari kuda kuti zvadai so ezvinezvi pane mukana wekuti vanokwanisa kutora mari vachidii uye mwana achirarama isawanisa puresha yekuti mwana wedu ngaite se ngatiri but indoti mari yerendi imari yevanhu haisi yake uri mari yakawandira muna magetsi hamuna mvura hamuna chii mune mari dzinobhadhira muma $30 $35 or $25 depends nekuti mumba pacho vakamira sei pane mvura here asi rumu yanga yakavimbiswa mukadzi yange iri mari I don't know ipapo ndikanyepa rumu iri apa iyi handisiziva kuti ivo vanga vakawirirana zvemari because pamaloji akaiswa ese vaya varipo pari zvinapo hapana wandinoti ndizoti akapinda ane mari kana kuti akadii because iye chinhu chakaita kuti tisvike pakunetsana one ndiri kubasa asvika pakundibloka pafoni ndakafona foni haipindi ndakafona foni haipindi dzimweni dzenguva ndoya pano ndaisvika pano asipo wiki rese kana hataura kuti hongu muri kubasa ndichambobuda ndichamboenda kupi kubhindura ndichambobuda ndichamboenda kwakati hapana even ndiripo arona toko rimwe zuva akabuda ndiri mumbo ndachisvika tunangobuda semunga runotenga chira abva aenda kufonera hama dzacho kwimi munhu angobuda chichichi dzofona hanzvadzi yacho ko ndozviripo munhu angobuda pamwe achadzoka pamwe azodai allright ngati munoona zvazvinonetseka zvokuti anobuda handiti ka semabudira angoita imimi kuti munhu iye ane inini ndini murume wake ndi munhu wamunoziva nokuti nhasi kana mukamona akapondwa apo handiti ka munhu wamunotanga kufesa ndini handiti asi ndikanda kupira inyaya yamufanira kundinzwisisa anongobuda poenda 2 days 3 days hapo ndokufonera imimi don't even take care handiti momhanyarira zii pandendori kuti uright mwana wevaridzi akafuma akaponda kana kuti urwa nemota cheparodha first person watanga kutasa ndini nokuti ndiye munhu pakurara mairara sei aindangorarawo pangu yachirarawo pake mudzimba dzakasiyana aindagona zvandorara pasi iwo kana akarara pamubhedha no problem nobuda dzimwe ngandagona toraona pasofa ndokurara pasofa pandoromuka kuseni zvibranjei kokubhindura hakuna dzimwe hama ndokukwawo kumusha kwauyo hama dzakazara Sisi munhu maiona kuti mimi wana nani anga isiri kushanda nguva yakati rebera tichaita kuti murambe makabatirira chiramba mine mukadzi akusiti kuramba takabatirira nyaya inetsa ndeyekuti pane pamwe pokuti uri kuona kuti inini handina support plus nyaya yakaitika ndeyekuti madhezi aya ndaida kuti pane pokuti ndoda kuita zvareda but ndairwara manje nemuchest zvokuti kana ndongana vamwe maneighbors vagona kutaura saka pane pamwe pokuti urambe uchimhanyisana nenyaya dzako ndofunga ndakaita almost kuma 2-3 years zvoti kutotanga kutosimba kubatsirikana madhezi andikatanga kuenda kuchirungu ndishandira kuchirungu ndopandiroti ndatoraiti bcause nguva zai ndairigona kuti even kubasa ndaita zvekumanikidza ndaigona kutoti nemuchesti maindirwadza ndaigona kutoti mwana ndiberekere bhegi nditokwanisa kusvika mubhasitop ndosvika mubhasitop ndokwira bhasi ndobuda ndoenda saka kuti ndirambe ndichiti ndinoda kunetsana nezvakawanda bcause pane imwe nguva ndakasvika paextend kuti ndaingoti mwari atonga zvaari kuda paupenyu hwangu bcause ndatambudzwa kwenguva yakareba ndakamboti pamwe asma ndikaenda kuchipatara mapepa ndiri nawo ndanda kumukata